Saka newe sibi shamwari. Ukumboti iwe. So basenza izoite bashamwari. Tedoka muti tikabuda munomuka tonoti ribodzi. Wapaona manje? Baba. Ndozvamunotaura tiri munomu here izvozvo. Ko kana vakatanga kubroadcasta live muchitaura zvakafumuka kudaro izvozvo. Munoda kuti tiite sei? Doro ndagara ndiri kutoridaka. Asi hazvingataurirwe munomu izvi. Kuda kuita musipedu cherewe nyongo. Padhuze nepastudio yenyu pana paribe kana chabhini chibodzere chomunoziva neshamwari regi. Timbonoti kutunyinu. Zvakaita kana sepana mai Jojo paye. Ipapo ndingakunyebere mukuru wangu. Ndakazvimiririra inini. I don't do shabins. Ko Mabude, hanzi chiko nema-engineers tiri kuenda live nguva iko. Haimbomirai, hanzi pane vari kumbogadzirisa kuseri kwako kamene zvauri kugadzirisa ma-engineers. Saka madzibaba, mukumaona sema same team. Mukutoteremi takatopedza kubroadcasta masikati anaya. Makatorwa Mabude, mombonoti gaga. Izvo zvagara mutemo mufana wangu ka. Iwo unofunga kuti tingazvigone here zvekumira pamasove pamberi pevanhu pai. Ndiri soba senzi. Zvigoneke zviye. Zvinotombodawo wanorotuka kuti munhu uite munhu. Obo. Ini mwezo ndakatomboka kutunyinu kangu baka kumabhegi kuya. Saka ndaenda kashora vhesi ribodzi, ndombodzika kumabhegi kuye, ndo andanoti kutunyinu, ndodzoka pokare ndoshaura. Haiwawo, zvimbori nobasa reko. Ndindakaura Jesu chere nini. Saka mahwambizve. Saka manje madzibaba, tsananguro dzinotozoona nganifika here manje. Mamborwa makirango yenyu ayo. Muri kuti kudiko baba? Ndipo pacho kapa ndinotodhomoka netsananguruka ipapo. Ende munogona. Muchira zvenyu mabhiyazi. Zviriko futi. Ko inyari tozotaura nezvayo nhasi mukuita brose yekudzoka kwaJesu. Ko hanzi Jesus will come like a thief in the night. And hanzi kwakosara mazuva mana chete kuti Jesu adzoke. Ndinonzi the second coming of Jesus Christ. Mukuiona sei? Where them say? Presenter Mabude. I think you should hold on to that eka. Inofanirwa kuzongoplay wakata apa live. We don't want to spoil the show like zvamakaita last time pai. Shanshule he. Don't be den. Nyet. Koma kutaura chirudziko naye apa wakomana. Just relax. Anga ari kundetsanangurira kakuti tinofanira kutanga takubvunzai these questions ka. Before we go live on air kuti munge makagadzirira. Saka madzibaba sibinage. Tell me. Munoiona sei yekudzoka kwaJesu iyi? Kuti angadzoke 2030 here kana kuti maybe gore rinouya kana kuti rinozoya racho paseri. Okay, handiti hatisati apa mhepoka. Right. To be honest ka, kana taapa mhepo, ndichazongotaurawo hangu ka kuti ngatirambe tiine kutenda. But pafeya chaipo ipoka. The second coming of Jesus Christ ka may not happen after all. Murada, musataura zvinhu zvakadaro imi. Ndikutokutaurira kashamwari. Achadzoka kupi papapo? Apa yatongoskiri yekuti vanhu ngavarambe havo vakarindaka. But zvinogona kudhakwa takavarairwa ipapapo. Anodzoka kupi munhu akaenda kuine ngoro dzemoto nemadhongi. Nhasi unokuwa nematesla kawo. Saka mutoti muchatijona kumbanje here murada zvenguva inei. Vakomanaka. And in 3, 2, 1 now rolling. It's a song DJ. Andichada malena vanongoda zviri feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplaya vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebi rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabhebi atichenda vanetsika taipi dzinoti mukaka aubatwe pisa dzinotsika bhebi ngarimuke Baby ngari pepuke, baby ngari changamuke, baby ngari shinuke, baby ngari muke, baby ngari pepuke, baby ngari changamuke, baby ngari shinuke, baby inondinakidza, baby inondinakidza, baby rinofunga very fast, kana ndiri loro ndiita jump start. Risina diri nema ex angu rinoziva kuti past is past. Baby rinakadhati cheka muru wangu. Right vabereki, tiri kuenderera kana chirongwa chedu Vazivi vekumabva Zuva. Tiripo kanhasi chingotika shanchuchule he. Tiripo vabereki, tiripo musashka. Wamuka seko Empress Giver Jani, wamuka seko Anslemo Willerson, Celestino Mshure, Perfect Tanuru kuita seko pamarondera apo. Pick up ka team resere pa busy corner apo. Wamuka seko Willard Jigodora. Joan Gambi, wamukaseko pa Joka Construction apo, wamukaseko Engineer Anyway Podzo, peruka pa Outtake Driving School apo. Apo, ndichingoti kama mukaseka mkomo wangu ka trust matiza nadzo. Ayo wakatongo kutendeka anasavira vedu pamagumbo bucharika, nekuti panyama yemando yepamusoro kane mitengo yakaderera. Ndikuona kababa vedu mcomment section umo. Apostle Steve Jengeta,
pari seko paCape Town, wamuka seko Owen Guruzi, Lloyd Guvea, kuri sei apo Prince Chipoya, Prince Gonzo, Gavin Kagodora, Albert Moyana kandi chingoti kuri sei ama dzangu kwamuri ikokoko, Pauline Kadzima. Tinavo kaziyo kumabva Zuva, asi nhasi kataurwa neDobby Denika, takatitaura zvasinganzwe. Zvinongoda munhu chizvinzwereka ndofunga vakawanda wenyu mazvinzwe. Manzwa wakazataura namadzibaba Sebhinei pakudzoka kwaJesu. Tatakakazhetika kuti saudze tave live. Taidona sonzwa pfungwa dzavo pasina kurerekera. Saka mazvinzwirika mapostori navanamati vese. Hanzi kana madzibaba Sebhinei. Jesu anogona kungorova mabude zvamuchola. Akaregera kudzoka. Zvikanzi garirai Jesu wacho mega. Nekuti isu takunojoina vedoro nevembanje. Tululu. Zvikanzi futi kana Edam Pesi wacho ka uya agere apo uyo anozviti Edam Pesi Ingrid kwakatsukunyaka. Hanzi doro tinosura ka. Hanzi pamasuwe chepo ka. Tinenge takatoviga doro redu mumauswa ka. Comment section. Ndiri kuona kama views live anhasi akakwira zvekusvika pa 16k chaipo. Vakomanaka. Hapana comments ari kuita kudirwa kwabereki. Zvadisa takambeta paredhiyo panapa. Takuti kofukai comments. Madzibaba, hindei. Vakomanaka. Manga mutori live pese apo. Mukandiona futi ndichidzoka muchistudio chenyu chinochika. Mundibvunze. Ana satani vevanhu shit. Mukuita seko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia. Komagumbo Buchari. Enda yugulenora Aper Specimen Shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.